evidence Chihera adecide kukumbira ruregerero kunaMadamboss mushure mekunge vamuitira chinhu chakanaka. Mai vake vanga vavhunika gumbo achibva akumbira help pasocial media. Madamboss ndo aita the first person kuenda kunomeka sure kuti mai vake vawana help. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvimwe zvinoitwa nemasocialites ekuZimbabwe zvekugara vachirwa vachidhisana zvazoita kuti Chihera abatikane apo Madamboss vamuvesera Marasha nekumuitira zvakanaka. So Sheroti akati guys ndoda kupa nguva yekukumbira ruregerero kunaMadamboss, kuita makuhwa avo, kuita maprank, sometimes kuenda kuside kwevanhu vanenge vachivarwisa. Ini nemuroora tichidanana behind the camera. Yes, sometimes tombotamba nechokwadi. Kubva nhasi handifi ndakaita skit yemakuhwa yekutsvaga mastars nezita rake. Kubva nhasi muromo wangu hauchafi wakataura zita raThairaa kana ndisiri kutaura zvakanaka nezvake. Chero ndikanzi ndawana guhwa rakadii nevh11 rakadii, handina munhu wandichatarisa ataka muroora. Muvengi wako Thairaa achange ari muvengi wangu. Muromo wangu hauchafi wakataura zvakaipa nezvemurume wako, nezvamiki, in fact nezvemhuri yatarisai. You don't deserve the stupid skits and prank I always do in the name of content. Yes, pagraft, but pagraft pangu pano hapachataurwi nezvaThairaa. Kubva nhasi ndava bridesmaid loyal friend rako muroora. Kubva nhasi no game nekuwirirana kuseri public tiri maenemy. You deserve respect from me. Sandinyore kuswera dere seuchizama kubatsira kuti mai vedu vawane justice. I love you so much muroora. Mafans aMadamboss ndiregerero because vamwe venyu muri kuzotora social media serious. I don't hate Madamboss and in naMadamboss we are not enemies. Find a place in your heart to forgive me for the sake of your mental health and shut out everything about your mother because vamwe vari kuzvitora serious. Thank you so much kune vachandiregerera. Saka evidence azoona kuti Madamboss havadi zvekurwa navanhu, but in actual fact munhu ari helpful zvekudaro vakwanisa kuti vaende kunobatsira mai vaEvidence nekuti akatombokumbira help pano vanhu vamwe vachibva vamuignore. Vamwe vakati deni achiri mumagood books naMeli aigona kuti zvinhu zviitike, but because akakanganisirana navo hachisina help yaanowana. Vamwewo vari kukomenta vachiti aiwaka tinozviziva kuti social media haitorwe serious, but iwewe wakapotsa marriage yaMadamboss, wataura zvokuti Madamboss waonekwa kumaloji nezvese zvakadaro. Chero tichiti kutamba tadii kutamba nezvinhu zvisingazodestroy dzimba dzevamwe, kungoti ngoni zvake munhu akasimba. Asi deyara yaumwe Madamboss vakapfeka mabhegi avo vakaenda kare. Saka tinongoti isusu kuna evidence waita hako zvakanaka, okumbira ruregerero kunaMadamboss, zvakanaka kuita zvakanaka.